Tinokudokezai mabuja, tauya nonhau dzanyasi zuva rochimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno waKurume. Nyasi ndiro zuva raitiwa sarudzo dziya dzokutsiva wanhu wakabisiwa mudare reparamende nekumakanzuru. Aidi panga pakaita kunyangariwa chaiko munguva yataa tiri mazuva apfuura ya mapato anoti reZanu-PF pabodzi ponoro CCC ari kuita basa rokutsvaka rutsigiro kuwanhu wachiita marari. Aidi zvizhinji makagozvionera tichikupakurirai. Nyasi tiri kunyepai kuti zvanga zviri zvimwe zvikuru zvanga zviri kuitika musarudzo mu a kuvhota kwatanda nonguva nzvimbo zhinji asi chazohwadza wamwe kuti kuribe kuseenzesiwa ingi iya inoseenzesiwa isingadzimike. Ipapa wazhinji wanga wari kuti akatoenda koshamba hache manja yache yobva yatopera. Zvatopa vamwe kureketa kuti peno inogona kuseenzesiwa nhau iyi kuti wavhote wakawanda. Ipapawo dzimwe nzvimbo wamwe wanga waribe mazita avo imomo asi wachiti wakatsvaka pafonipo wobva watovaona. Heno kuti zvanga zviri mbotekaira sei nokutoti zviri pafonizvo zvinobuda pafonizvo zvinofanira kunge zvirizvo zvibodzizvo zviri kuboyeka mubhuku riri pasi. Heno mabiya angu kuti munopaonawo sei. Asi wamwe wagoreketa kuti nzvimbo zhinji dzanga dzine vanhu vashoma-shoma vanga vachienda kovhota. Heno kuti zvava zviri kumbotekairawo sei. Kuringa kwataita nhoroondo yozvinoitika munguva dzinovhota vanhu vanenge vachitsiva vanhu vanoenda kovhota vanenge vari vashoma. Heno ticharamba tichigoringa kuti zvichienzanisiwa nemakore apfuura vanhu vaenda kovhota vanenge vakawanda sei. Tichagokupakurirai zvizere potinenge tapedza zvese zvine chekuita nosarudzo zvi. Nyasi mukuru weCCC aenda kovhota kuchikoro chopaKuwadzana 2 apo agoenda ipapo akagovhota achipedza vanhu vanga vatoungana apo kare akagozowanyepa hache kuti aiwaba tiri kutsvaka ba rutsigiro kureketa kuno tiri kundoreketa kuti zeki ngaireke kugosikinya tukono. Aiwa heno kuti vanhu vachazvitetekera chere asi zvimwe zvahwadza vazhinji kuti kwaitika nyaya yomhirizhonga kukubana kwevanhu nokukubiwa kwevanhu kunyanya woCCC. Ipapa zviri kutoita wamwe kwai wabisiwa mazino apawo kune wamwe kuKwekwe wabisiwa mazinowo apawo kwoita wamwe kwai agototsikiwa nomotika chaiyo kuMazowe yodzauru. Zvinotohwadza abva atopfa kupfira pabodzipo. Zvinohwadza izvi. Kwai atsikiwa neanonzi John Zamburo ari anotozikana kuti ndo ZANU-PF anoita zvinhu zvemutsepwede. Ipapawo dzimwe nzvimbo kwai ZEC yenge iri kumboita ichida kuedza kupa vanhu manhamba akawandisa kupfuura manhamba aripo chaiwo owanhu wapinda kovhota. Tototenda kuti panga paine vanhu vanga vachiringa kuti zvii zviri kuitika. Tichagoramba tichindoringa tichigokunyepai zvinenge zviri kuitika. Nyasi nzvimbo yaita kuvharisa chaiko kwai nzvimbo yoMount Darwin kuwadhi yochina uko kwaita vanhu vanosvika 247 waenda kobatsirwa kuti wavhote. Aidi zvakatoita kunyangariwa chaiko. Wadzotsa pokare kanhu kawo taigokunyepai nozuro kaye kuti ndiko vanoda kugoseenzesa kuti zviitike kudaro. Heno kuti zvichabudirira chere zvavanodazvo kana kuti zvichatoramba. Ukatoona wakuramba wachidari aiwa kutoziva kuti tichadiwa bano vanhu kana zviri kudandi. Iyo nyaya ibodzi ibodziyo kwai kuMutasa Central vanhu ikweyo wanga watodanidziwa naIshe Chinamasa kuti vagoende kopiwa vanhu vanoenda kovabatsira kuvhota asi vanhu vabva vasvika pakuzviramba bva pazosvikawo vanhu vomapato anopikisa wakabva watowanyepa kuti paribe munhu achabvumiwa kuti aunganidze vanhu zuva rosarudzo kudandi kunyange ari ishe kunyange ari ani anobvumiwa ba. Tazvitenda izvi, tiri kufara nazvo, tiri kuramba tichindoringa kuti zvichapera sei zvosarudzozvi. Isu chedu kuzondokunyepai maresults anenge ari kubuda zvacho zvinenge zvabuda musarudzo. Aiwa tinondoramba tichikunyepai, tinonyanya kukunyepai zvinenge zvaburika zviri zvoZEC, asi kana paine zvimwewo zvinenge zvaburitsiwa nowamwe aiwa tinogona kundokunyepai kuti muzvionere kana tiine chokwadi nokuti zvakamira sei. Ipapa kuverengiwa kwozviri kubuda musarudzo kwatanda nyasi zvokutoti ipapa haaidi heno kuti wacharara chere paribe anotorara wanenge wakaita kurindira mavhotiyo. Toramba tichivatenda varume nevakadzi vari kuita zvakadandi asi kwai dzimwe nzvimbo mavhoti atotanda kupinda zvokutoti tandomirira basi kuti tiboye mapepa acho kuti ndo chokwadi omavhoti anenge apinda. Kana zvikadando aiwa tokunyepai mabiyangu, kureva kuti zuva ramangwana nhau dzichatoboerekapo kare nokuti tinenge tichida kukupakurirai zvinenge zviri kuitika musarudzo zvi. Wotim pachedu watifadza wagoreketa iwo kuti waburitsa imwe apu yavari kuti iyo yagonzi Credible Vote ID. Kwai wanhu gosenzesai apu iyi muende koringa moita zvamunoita nayo muchigobatsira kuti muisepo zvinhu zvomavhoti aripo. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichitekaira sei nokuti wadoda kuti wagobatsirawo kuita kuti iwo pachawo wagoitawo awo mavhoti awanoverenga anenge achisenzesiwa nomanhamba anenge achiburika ipapo. Wanenge wachinowana ruzivo wanouya nehozvo uzivo hwemafoniwa ayo kaende motora mapikicha nokuziva kuti pavhote hwapo pese zvinenge zvakanamiwa panze moita moisa paapu ipapo zvigobatsiridza kuti zviitike nokuchimbidza. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichibudawo sei kwawo iweyo ikweyo tichigokunyepai. Toringa hedu dzomutambo dzanyasi kwai ZPC Kariba yadyiwa noTenax, Black Rhinos ikadyawo chikwata choBulawayo Chiefs, Herentals ikadyiwa nochikwata choMakepekepe zviviri kwezvitatu. Bulawayo City yadyiwawo chibodzi nozvitatu noTriangle. Zuva ramangwana kunenge kuri kutamba Hwahwa neCranborne kuAscot. Manica Diamonds inenge iri kutamba neFC Platinum kusakubva. Harare City inenge iri kutamba noDynamos mugomba. Apawo Highlanders Bosso inenge iri kutamba noYada kuBaba Fields. Tichagokupai zvinenge zviripo kuti zvinenge zvaburika sei. Tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. MuSouth Africa matoshamisa kwaita nyasi wamwe vanhu wokunze kwenyika vanogara muSouth Africa mo vakabatana nevamwe vomuSouth Africa waenda koratidzira muguta reJoburg kuti kwai gurukota rezvinoitika munyika risiye basa. Heno kuti zvichatohwa sei izvozvi, asi vamwe vagoti mukutiita muyembe musvinu nezviri kuitika zvi. Ticharamba tichiringa tichindoimba kuti zvinoita ba kuti kuite nyaya dzakanyangaritsa. Madagascar iri kuramba ichindounza bhasikiti rokukumbira kubatsirwa kuvanhu kwai anenge azvarirawo pavanhu ari kuti adzingirwe imbwa kamu ipapa zviri kutorwadza nokuti waramba wachindorohwa naidzo mvura dzinodutudzi zvekutoti wari kusaya zvekuita wari kuda rubatsiro rwezvese zvese zvinogona kundoita kuti upenyu hurerukirewo vanhu. KuKenya dare redzimhosva ikweyo ragotiro paribe munhu achafanira kusungiwa kuti abisiwa abisa mimba izvozvi kureketa kuno kwai kana kusungiwa kana kuendeswa kumatare paribe achafanira kuendesiwa kana kusungiwa nokuti abisa mimba. Masangano anoira kodzero dzevanhukadzi aiwa aita kufara nazvo asi wamwe wanoringa zvopasichigare wagoti izvi zvichakonzeresa kutamburira munyika. Heno kuti ichokwadi chere ticharamba hedu takandoringa zvinenge zvichiitikazvo. KuNigeria dare guru guru munyika ikweyo ragoti iro mapato 22 akabisiwa kuti asabvumirwe kupinda munyikamo akwai arambe akabisiwa. Muka hatikidzwa kanyasi aidi paribe chinoramba chakadaro kwai chinobhururuka chese chinomhara. Kureketa kwanyasi Lewis Hamilton kwai aita kuburitsiwa chaiko mumutambo waari kufanira kumhanya mangwanayu. Ipapa achatotanda ari pa kwekupedzisira dzasi dzasi kuribe kana ane anoringa. Heno kuti zvichambodini hwendo huno apeno ndokupera kwayo. Heno ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Takadaro mabuja toboyana mangwana ndini wenyu Mhanduwe wonawo.